Vaimbove mutungamiriri webato rinopikisa zvematongerwe enyika MDC Alliance pamwe chete neCitizen Coalition for Change iyo inonzi CCC Citizen Coalition for Change vaadvocate Nelson Chamisa vobuda panapa vachijamuka vachinyora mashoko kuna President Emmerson Mnangagwa maererano nenyaya dziri kunetsa izvezvi, nyaya dzekuamendwa kweconstitution dzinova nyaya dziri kutemesa vanhu vakawanda musoro. Kubva pamakore maviri adarika ayo vaChamisa vakange vakambomira zvematongerwo enyika vachitoitawo havo zveupenyu hwavo zvemabhizimusi pamwe chete nezvemhuri yavo pamwe chete nekubasa kwavo. Asi panguva iyi vakazongobudikirawo vakati ndadzoka ndafunga kuita zvematongerwo enyika, ndadzoka kuti ndimboita zvinhu zvepadance floor. Iko zvinezvi tiri kuona vane mashoko avari kutumira panapa anova mashoko atiri kuonawo kuti ameno kwazvinosvika, ameno kuti ndekupi ende ameno kuti chinenge chichazoitika after ipapa chinenge chave chii. Mashoko avo vari kuti dear Mr. Listening President, a true and proper constitutionalist must not be afraid of proper elections or at all costs seek to avoid the people. Why are you so scared of people of Zimbabwe? If you claim you are supported, yes, the time not come for you to persuade the persuaders, not to persuade you, not to murder the constitution. Ndio mashoko ari panapa ari kubuda ari kutaurwa nava advocate Nelson Chamisa. Tinozviziva kuti vanhu vakawanda vane dzakawanda dzavanenge vachida kuzokomendawo. Ininiwo ndingoriwo mutori nemutauri wenhau nemubuditsi wemashoko, zvakawanda zvinozoitikawo tinozozviona ipapo, but inyaya dzekuti dziri kunetsa panapa, inyaya dzekuti dziri kutemesa musoro panapa, because vanhu vari kushaya kuti voita sei kuti vakwanise kuge vachistopa chinhu ichi. Makaona kuti vageza chaiva vakasvika pakufa vachitraya kustopa kumisa this movement iri kuitwa yekuda kuamenda the constitution. But iko zvinezvi patasvika chakatotsva parliament iri kutorwa countdown kuverenga mazuva kuti 90 kana achinge angokwana chete vanobva vatoamenda the constitution and there will be no turning back. Ndo mamiriro akaita zvinhu zvacho iko zvinezvi. Saka isusuwo tangotarisawo because opposition leaders vakange vangoriwo vanhu vekuti vanenge vakangonyararawo kudhara vaitotadza kana kubudisa invoice. Even pane mazuva mudarageza vanhu vakatombofunga kuti pamwe zvichida maopposition ese akapuwa mari neZANU-PF kuti vange vachinyarara. Mashoko aingotenderera mumastreets esocial media, but iko zvinezvi taakunzwa mashoko aya. I don't know kuti imimi muchatorowo sei nyaya iyoyi. Maonero amunoitawo nyaya mhuri yeZimbabwe nemaitikira zvinenge zvichiita zvinhu tu zvakatosiyana. Inini ndangofarira kuti kana zvinhu zvakadai so zvichinge zvakutaurika zvinodeserva kunge zvichifurawo zvichitaurwa nepanapa paKulian TV chinova chiyo chivhitivhiti chinopa maZimbabwenzi nyaya kwese kwese kwamunenge muri. Saka kana uchinge uri kumusha, unenge uri kuZimbabwe, vari kudiaspora zvekare tokutendai, tell a friend kuti news dzese dzicharowedzera kutobuda pane mabudiro adzamboita pachivhitivhiti cheKulian TV. Saka hama neshamwari ngadzidedzane kokanai muuye tirambe tichikuzivisai zvinhu zvinenge zvichiitika nekutora nzvimbo munyika yekwedu naika. Saka kana uchinge uri munyowani chakakosha kusubscribe, toramba takapanana nyaya dzacho dzinenge dzichiitika dzese.